3 mabhazi aita accident anga achibva kuSouth Africa along Harare Beitbridge Road. Toms yarova dhongi makuseni kuma 3:30 and the driver managed to control it rikamira and then Ribi comes without noticing rikabondera pamusoro paToms rikadzokera kumashure rikanobonderana futi naBlue Circle. So please check with your relatives. Vanhu vemabhazi musamhanyise mabhazi, kumhanya hakusi kusvika, inga zvakaoma. Prison. Ngafambe munhu uyo yei. Tiri mabhazi akomana arowana pana. Tiri mabhazi aka. Yefamba mhani nezisenga rako mhani unotiurayisa. Unotiurayisa nezisenga rako. Unotiurayisa negasi rako famba ugona. Yeah? Yeah? Three mabhazi akomana pana. Three mabhazi panapa. Soon after Buga. 3 buses. Three mabhazi aita accident pana. 3 buses. Iyo itoms iri koko iyo. Ah, pakaipa already yaomanaka ma 1 chaiyo chaiyo. 3 buses. There accident pana. Ya ma 1. An accident occurred along the Harare Beitbridge Highway involving 3 buses, according to an eyewitness at road. At around 2:30, a Tom's Motorways bus hit a donkey. The driver managed to control the bus and brought it to stop. However, a Ribi bus, unaware of the situation, collided with the stationary Tom's bus, which then crashed into Blue Circle bus. Please check with your relatives. Ndo nyaya iripo guys, mabhazi 3 abonderana anga achibva kuSouth Africa. So kana uine vanhu vanga vachibva kuSouth Africa, check with your relatives. Zvinhu zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Tinongoti kune vanhu vemabhazi, please, musamhanyise mabhazi, tarisai kwamuri kuenda because kana upenyu hwevanhu is very important. Tarisai muone ne 3 buses involved in an accident. Mabhazi aya anga achibva kuSouth Africa ese along Harare Beitbridge Highway Road guys. Zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi, and especially like now vanhu vachifanira kuti vange vachifara iri Christmas neNew Year, paitika zvakadai. So because vamwe vanhu vanga vaine zvinhu zvavo zvavanenge vatenga, but besides zvinhu zvavatenga, tinotochema, tichichema navo neupenyu hwevanhu. Upenyu hwevanhu is very important. Saka tisekara tichiti kune vanhu vemabhazi, please mungwarire, musamhanyise mabhazi because ezvinezvi tarisai muone, vanhu vaya paitoitika tsaona, pane vanhu vashaya. Zvinhu zvinorwadza, zvinonzwisa tsitsi. Saka handizivi guys kuti munoti kudii nazvo. Please comment down below. Thank you so much. Don't forget to subscribe.